Vaporomani, imi maononga purazi, gadzirisai mitemo yenyu vanhu vashande. Wakapindwa na vadhongi mushauya, zo vakasiya vang'eng'eda ndokusiya matavo. Zo pavasiya mata pana upenyusi. Pavangosiya vang'ang'adura chete, upenyu ndo pasisina nokuti mata adhonga anopisazve. Pangotla pana chatungira. Ndo yatiri. Tiri kuwana tsvuku, tiri kuwana ndondo, tichatsvukira, tichatsvukuma, tichashakara. Tichasiwa tiri mamvemve, maravhuza, tamboti tadiniko. Hasani tatanga takapindirwa na dhongi. Zo kutungira kwedu ichava mbona. Tichagwatsiwa semadukumbwari muvura. Takashanyigwa namukoma dhongi vakasiya matavo. Zo masinos. Mabhangi edu ndoma makapindirwa na dhongi. Vakapinda zvavo vadhongi vakasiya vang'ang'adura vakasiya mate. Zo kana kobira horiwani tangova tamimitsara. Osvika upinda mubhangi wodzi pamusoro iti neurombo yapera. Kuchabandiregera ndiri mutsara ndochi. Zo hapachina upenyu varume. Pane akapinda mubhanga zvake akasiya nyengedura akasiya matake. Ndo vana dhongi zvava. Madzishefe edu ndoma maapindwa nemweya wakaipa, mweya wasvinazvi, mweya wokuti kana mudhibhisa kumbirawo kuti ndiwedzerewo cheuviri, imi mubata zvitirobho neshamu momutandanisa kuti chisiya basa. Aiwazvi, ko hachisiwe chikaranga chinoti mwana asingachema anofira mubereko. Zo kana wochema imo muvharira pazhe tingati wecheupenyiwo. Zvoratidza kuti pane kamweya keudhongi karipo. Eya, imi munotemba kuti dzenyu munodhibhisa mhiri. Ko isu zvishambwe zvedu isu vana JMTS tisina hedu chatinacho zvomotidzingira vadhibhisi matitodhibhise piko. Ivai nemoyo wakanaka imi, musave nemoyo muvi, moyo wesvina, moyo wakaomarara. Regai kudaro varume, muri vanhu vakuru imi, ndapota zvangu, musaite moyo wadhongi. Madhorobha edu ndo mamwe apindwa nemweya wakaipa, mweya wadhongi, mweya wakasiya wahla, ukasiya mate, upenyu hapachina. Madhorobha yese zvangova zvibhorani, matsime, migodhi, zvo tingati pane chingabuda ipapo. Iyo inobuda mupombi yacho ukazoiona ichichururuka yakati kusu ikinoti dhuma kunwa. Azvibetsere varume, hapana zvatiri kuita. Madhorobha edu kutungira kwawo kuchanetsa nekuti vadhongi vanga varipo, vakasiya zvavo vahla, vakasiya mate, kutungira hapachi.